Right, dipiri nyaya mwana. Taurisa. Taurisa. Sham. Budile pachena. Yo jama. Zanzi buda pachena ka. Sadra hotel. Kwa muda. Taura. Asi naleta ndakani sana ngazwini. Anutiza kwamba ndashanda mali anutiza nayo. Sasa mkazi wangu mimi kama ndakambotenda kuwa kushanda. Ni panifuna mubasha parira. Saka ndainotwa foshora yakamisiye papakumiza. Ndakakuita sokudaro. Ndakati ande madzimai angu mbekusholela basa muzvira kumba. Saka ndakasanda kumashure. Asvika papo mumwe papa kuti andebvise. Sifunga akapiya fushora mukadzi akadarika mumashure nazongara kuti iyo ndebvise ndazomumbarira sei. Zvikanzi atozvishayawo. Chingafune nezvobasa ndimanaenda basa. Apena akaenda basa ndangogona zvomboyo. Ndakadzoka kumashure mukadzi asiku. Ndakafona ndamadzimai angu mukupiro. Apo ngaenda kumuzvikovi kana pasiku wawo. Ndakabvunza atezva wangu madzimai angu kumba hako. Ndinonga atezva wangu vambofonawo vazira nzvadzi yavo ndiyakaenda kumatora kumuguriko. Saka anoti akatiza mukadzi wangu inini havana kuti anotizira kuhama dzangu anoenda madhiko hama kana aseki adova kunobva ikoko akatoenda kwacho handatokuzivawo akadzoka mukadzi wangu funga aiko vamini Akadzoka akaenda akatora nguva yakadini? akatora kuma zvemwedzi Mwedzi. akauya mukadzi wangu anipamiri funga akana atiti vakena mbuya ndakamutambira ndakazvinoita mukadzi wangu yatisi yatigare funga takagara izvo zvimwana asunga ane 7 months mukadzi wangu akarumutaura vandoshanda vandokuwaka naye pamureo akangofora kati pamba vasina window frame pamba pabiya window french door ikati pamba pabiya sei window uripo zvikubiya sei zvinongadzi vangu akazouya kuno vaya kumba vamwe ake vakanzi ndauya mwana akuhwara mwana wangu ane pese vaunokudza kuti mwana wangu hwara akati iwe zvauya mwana wangu $40 dzimadzimai maenda kumba modzi amai vangu kana tete mutanga ipapo mwana zvuda shikana ndiwaita nehini ndikati amai vanozviona norapa chii madzimai vangu nyasikenda kumbanasi ndina mangwana hausina kumbanasi chipa mai kwaenda kumba vaura uzogumani ifunga madzimai vangu akazonzwisana ipapo vanatora mari waenda amai vavo vasvika amai vavo vazosvika Mr. 26 amai zvikunzi nini ndikufundira zvandinoita navatadira amai vavo vaenda kumba kwababa wangu vamwe vasarawo zvakanzi ndauya ndikuvatauira ndikufunda mwana muchii zvandikumufundira inini nakuti mwana usabvu kana kuenda pamama ndaudzana mai zvakanisa mukadzi wangu ndezvizvi vandinongonisa naye mwana yamunyarara manyara azvina mukazoya nemwana bamwe vangu kana tumwana amai ndikupinde pachena ndaita sewewe nyara bvunza iye kuti uita sei mwana zvori ndoyanga kuri pachena nyara muchena ndokudira iyo vakaenda kubati enda kumbva musiya mwanganzi amai vatumire pachena ndakasina mwana bwaenda Asiya mwana checha ane 7 months asiya mwana iyo ndikunga ndakazofonera sekuru vangu kuti vanditi iye mukadzi wakasiya mwana nenyaya yamangopota pamashure avo ndati awo nemuchino vandaivapolisa vandaripoti papolisa avo ndati mukadzi angasiya mwana daizvamwana mwedzi akasiyana ndanisire mwana ndati audai mwana chengeta kana azouya mukadzi avanda mwana unenge utore polisi funga mwana yakusiya kusena mazuva mapasti 11 dzousiku zvinonzi ndairotora mwana ndainga kufikisa murume zvinonzi murume imandifunga mwana ndaikoda polisi nda mwana takaenda kupolisi ifunga kuma mwedzi yafoni yapolisi kuti akadzi azovaita mwana zvikanzi aya mupei mwana kusena weku aveku mwana avaukiwa polisi avanozoa Amai mati muda kubudirwa pachena kai. Makasiya mwana ane 7 months. Ndikubvunza kuti makasiya mwana here ane 7 months. Mwana ndinomboenda kunoasiya.
Asi mimi zvakatika awatadza kutsanangura. Tsanangura iwe. Zvakaitika inini ndagara takatenga stand kumutata. Ndokwandaigara. Katanga nchigara kumba kwamukadzi mukoma wake. Chigara kumba kwamukadzi mukoma wake ndipedzera ndakugara. Imba yanga yapera. Yapera saka takafanira kugadzira one room yekuti ndite sei ndigare kwenzi kunobiwa. Ndichigara kumba kwekwe mwana akatanga kurwara neheni. Ndakabva ndatanga kuwafonera batabiwa mwana ari kurwara kuno. Vakanditi hawo right. Tagara ndofunga nenda kaita 4 days. Wakapedzera wakundiblock. Wandiblock pafoni. Ndichikumbira foni chafonera mwana ari kurwara. Chandakuita ndakutengesa foni. Ndite sei ndirapise mwana wakabva nditi atengese tazvafunga. Ndifunga ndakatengesa foni yanga ndinayo. Ndichirapisa mwana. Ndonoti mari yandinayo ndinayo chakwana kuti sei kurapisa mwana. Andafonera batabiwa yemutitora. Ane mutiona kuti hamusi kukwanisa kuya kupi kuno. Batabiwa ndofunga village pabhini kwavari kugara vana sekuru wavo. Paketikana. Wanditi asofa ndiri panhamo. Ndichaita sei? Ndichaona kana sekuru baba nasho auya nebackground. Ndokuti ndite ndiyeko. Ndofunga kwakadoko. Amangwana aya. Ndakabva ndafonera ndakuya. Ndofunga ndandaswa $5. Ndakabva ndakwira. Vandafonera ndakati ndakwira. Muuye kumba. Wakanditi alright. Vakaita 2 days pasina kuya kumba. Batabiwa uyai kumba. Ndakasvika kuenda kuseri kwangu achigara. Ndabva kumba kuya kumba havasi kuuya. Andaenda kuseri kwangu ari kuya. Ndasvika kuseri kwekwe ndakavamisa paroti. Ndomira. Kuna vamwe sekuru anonzi Grada. Wapfuura vazoenda kunosiwa kumba kwavari kugara izvozvo. Gradhevha handiti hanzi nemurume wenyu yaikupi uyai uko kwanauya. Ndokwandakaenda. Ndasvika ikoko waita zvokumhanya-mhanya. Mungwana ana sekuru wangu mazuva angu akasunga. Waida kuuya nzi kunovachungura kuno vachakoma. Ndandarobva waida kufonera William acho wabvunza kuti maki ari pano. Amai, ndoti minde panyaya. Imini makasiya mwana here ane 7 months. Ndoda kuti nditsanangure zvakadaro. Amai. Makasiya here. Tanga mapindira mubhini muzitaure. Ndakaenda kunoapa kuti oi chirapisai mwana. Munoenda nemwana kuchipatara. Muuya nemushonga mundipa mwana. Akabva waenda ndinofunga nabamnini wako. Wakabva waenda kupolisi unotaura kuti ndasirwa mwana ane 7 months. Ndenda kunotora mwana wako nditi tange mena kumapurisa nodoti nyaya. Mwakamusiya nguvai? Ndakamusiya kusina. Mwakazomutora nguvai? Ndakaenda kuma 1. 1 zenguvai? Nemasikati. Amai masekei? Ndofunga mwana asiwa. Akatoswera nemwana ari musikana ari apa. Akatoswera nemwana. Zvizvo ndakapenda amai vacho vakauya. Ndakabvunza amai vomuroora. Ndakati mama, mati muroora aenda kupi? Ndikanzi aenda kubasa. Ndakati achienda kubasa mama achisiya mwana anoyamwa kudai mama muziva here kuti hazvibvumirwe nemutemo. Ndakati mungatosiya achivavanura hembe kwawaye achienda achisiya mwana akadai. Mwana haana mhosva kana vakatadzirana vari vaviri. Mama vati saka ndaya kuti nditore mwana. Ndakati koma kuenda naye kupi nokuti mati mama wake waenda kubasa. Ndikati ndakutoti nditeere. Pamwe anobatirwa vachakonda, pamwe anobatirwa kuti handino kumberi. Aidaro ndiani? Amai vacho vari mukunga. Amai vomuroora zvadaro ndobva hanzvadzi akazotorwa nguva yemwana mwana uyo akazofona kumanheru usiku chaiwo panomwe asipo mwanzvadzi asipo ndiazoti hatina kurara vakazouya usiku vachiti taakotora mwana saka polisi takazoiudza kuti amai vaivadzoka zvikanzi vapeyasi mangwana vauye kupi kuno kufenda ukuzoti vakauya vakavakadihanzvidziwa vanonyepa amai vari kunyepa uya babake chaiwo atora makuya nekuda kwenyaya iyoyo naiwe shamai anzi ubude pachena iwe wari mukadzi wakunomuda saka endeka kumba tozvauri kuda pamusakapei amai hapana zvimwe zvamunoita zvakaipa naiwe mukadzi wako haana zvimwe zvaanoita zvakaipa ndanzwa iwewe uchiti
ndakamupa $40 yekuti aende nemwana kuchipatara. Ndobva wati ndazomutorera futi. Zvaimbofamba sei apo? Ndakamutora nekuti akaramba kuenda kumba. Pazuva ndakamutora uye chienda kumba kuna amai. Mutangira akati nasinda mwana asina kushamba. Uye kushamba sei mwana achirwara. Anotaura mwana asindi basi chipa mari kana wazoenda kumba uye uzina uye wasokosa nako wapangwa. Yapera atada mukadzi wake kaende kumba. Amai kana mchida imba musanwe wawa. Mazinzwa ndakuona pachakonda panapa mimi makabata bhudo rohombe rinogara kunyepe hamuna kunge muchinwa here zanziri nguvai ma3 mukadzi womunhu adaro tochengetedza imba yenyu ndakaona kana kundizvitaurira kuti ndakazvinyarara zvinondirwadza stereki kamwana kadika kakakoshesa imba mundaraunda usingazizike wachiziya kakutamba nemba ngativape mukana mama toda kupa mukana dzevana ndozvoti munovada stereki kasi kuti kuvada zvokuvabhabhadzira zvokuita zvokusiya mwana mudiki akadai ndizvozvo amai vemusikana muninzwa ava kunitesa kungoda ndisikuvaona ndikuvaona ava vari apa kwasuka Gloria. Ndinoda kuti muite vana ava musavaite zvamuri kuvaita. Muchawanza vana kuti vaite dzimba dzisina kumira mushe muchikunzisa vana. Mwana uyu ataura kuti mwana akaenda kumvurwi ani mazinzwa aenda kumvurwi akapedza nguva yakadi akaita mwedzi wakaita chi sondo kasi sondo racho iroro harina kunaka kuti ubve mumba kwako asi nyaya idzi zokuti atiri kutsvaga tunyaya kuti muzopisa pakuti mukadzi akahura ida imba yako iwe chiendai kumba